flame that symbolizes life, continuity, potency, productivity, freedom, and independence. The athletes from the Zimbabwe National Army, ZRP, Air Force of Zimbabwe, in a number of schools are led by Arthur Mudarikwa from the ministry responsible for sport. Ndicho chimoto chaitaurwa tichiti tipeiwo ichocho chimoto zvimwe zvese tichazviwana kana tasvika kumusha inova Zimbabwe. Ndonguva yatakanga tiri pambona panyika dzamushore abantwana beZimbabwe besiti sipeni isibaneke sifike ekhaya sizotola inkululeko sithole lapho konke lokho okudingakala empilweni yethu thina njengabantu. Isibani esimela impilo, inkululeko, chimoto chinoreva upenyu, chichireva zvakare kukwanisa kuita zvinoita kuti tirarame sevanhu. Panguva ino vatange vava kubvira chimoto ichi kuvakuru kuti zviitike zvakare zvakaitika atakaona kuzvitonga. Mururu.